Tinotenda Mwari masikati ano. Baba wedu ari kudenga. Mwari akatida akatipa mwanakomana wake akaberekwa mwechete oga, Kristu Jesu Ishe wedu, kuti azotifira pamuchinjikwa, kuti nemaari tigone kuwana upenyu usingaperi. Afrika yedu zvino nemazuva ano kupedzisira, mwanakomana waMwari Kristu Jesu wazviratidza munyika ino yokwedu, nyika yeZimbabwe, kumuranda wake St. Paul Mazhi weAfrica, kutanga mugore 1934 pamakomo matsvene eGuanga, agere mudombo akazarwa bhuku yokusunungurwa nekudzikinurwa kwedu vana veAfrica. Afrika yedu zvino kutumwa kwaPaul waAfrica kwapanyika upenyu, kwapanyika rufaro, kwapanyika rugare, kwapanyika taro youpenyu usingaperi. Sokureva kwakaita mwanakomana waMwari Jesu achiti upenyu usingaperi ndihwo kuti vakuzive iwe Mwari mwechitaroga wezvokwadi naJesu Kristu wawakatuma. Afrika yedu nokuti kuziva Mwari ndihwo upenyu, nokuti anotida. Wakatitenga neropa raJesu akatisa padenga, nei nokuti anotida. Afrika yedu zvino chikuru manje pakunamata Mwari kana kuti pakudanwa kwedu kuna Mwari, kunzwisisa tsika dzakafanira kuti dziitwe nemuKristu mukati memba yaMwari. Nokuti Jakobo ataura pakudzidzisa kwake achiti kutenda kusina mabasa kwakafa, somuviri kana usina mweya wakafa. Afrika yedu kuti tisafanana nevakare vaingozvikudza vachiti tiri vana vaAbhurahamu, tiri vana vaAbhurahamu, asi vachitadza kutenda kumwanakomana waMwari Jesu. Chikuru ndechekuti tinzwisise kuti chinonzi chiKristu chii. Afrika yedu chinonzi chiKristu chii, nokuti pane musoro weshoko unoti vaKristu mumba mavo. Chinonzi chiKristu kana chinonzi kunamata chii. Afrika yedu verenga Marcos 16 verse 15. Kumuka kwa Jesu nokuzviratidza kwake. Amen. Akati kwavari, endai munyika yose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa. Amen. Asi usingatendi uchatongwa. Afrika yedu Jesu akati kwavari, endai munyika dzose muparidzire zvisikwa zvose ivhangeri. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Afrika yedu kana munhu uchinzi kutenda, uri kutenda chii chauri kutenda kwachii. Afrika yedu kana chinzi munhu unotenda, zvii zvinoratidza kuti unotenda. Nokuti haukangodzika unotenda zvotoperera ipapo. Panofanirwa kuti paratidze chiratidzo chekutenda, chiratidzo chekutenda kuchengeta murava. Afrika yedu chiratidzo chekutenda kuchengeta chii? Murava. Ini ndinowanza kufarira Hymn 78. ini ndinowanza kufarira kutaura pamusoro pezvinhu zvatinorarama mazviri zuva rimwe nerimwe. Afrika yedu tinogona kugara pano pakunamata, asi tichigara pano pakunamata, muparidzi Mafuratidze nemuparidzi musiyiwa, chiro chechikapera kuti vakwasena maoko havagoni kuti vadii vakwasena maoko, havagoni kuti vatarisane.
nokuti pane zvakaitika pakati pavo zvinoita kuti mumwe achiona mumwe hanzi mumwe make muchifara. Africa yadu. Asi vese vaKristu vachitaura matani Mwari vakatenda here vanhu ivavo? Havana kutenda. Vakadzi veruwadzano havagoni kutaudzana, havagoni kukwazisana, asi vachiti vaKristu vari kunamata Mwari mimba yavo, mimba yaMwari, asi havagoni kutaudzana. Anga mumwe akadanidzira hymn, mumwe hagoni kuti adavire notenzo yavanhu namai bishop. Africa yadu. Vanhu vakadaro vanotenda here? Vanhu vakadaro havatendi. Tinogona kupedza nguva yenyu yese taenda pakerekapo tanogadzirisa muvhangeri nemuparidzi, tagadzirisa munyori nomuparidzi, tagadzirisa mai muvhangeri namai munyori. Africa yadu. Asi bhuku shoko raMwari, evhangeri yatakaparidzirwa musi watatenda kubhabhatidzwa, yakatidzidzisa kuti kana munhu akakurova rumwe rutivi, mupe rumwe rutivi. Akati ndindise 1 maira, mindise mamaira maviri. Africa yadu. Hando zvakareva shoko raMwari. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, uchapiwa mubayiro wokupinda muupenyu usingaperi. Jesu akati, matonaswa neshoko randakareva kwamuri, garai mandiri neni mamuri. Sedavi risingagoni kubereka zvibereko roga kana risingagari muzambiringa, saizvozvo nemiwo kana musingagari mandiri. Africa yadu. Unotenda akabhabhatidzwa uchaponeswa, asi usingatendi uchatongwa. Zvino kutenda kusina mabasa kwakafa, somuviri kana usina mweya wakafa. Vachizoratidzwa nomweya mutsvene, vachirota vaimbi, vakarota zvichinzi hama tauya kuna Dhavhidhi, Pauro muranda wenyu Jehovha, iye anoita murau norudo pamwe chete nokutya achikudza Jehovha. Africa yadu. VaFarisi vakabvunza Jesu vakati, kumurayiro mukuru ndoupi? Pamurayiro yese negumi murayiro mukuru ndoupi? Jesu akakudzira murayiro miviri, asi uri murayiro mumwe chete. Ida Ishe Mwari wako nomwoyo wako wose, nesimba rako rose, nokufunga kwako kwose, udawo kwako sokuzvida kwaunoita iwe. Africa yadu. Christianity is based upon love. Amen. If your form of Christianity does not display love, then it's a fake form of, it's a fake worship. It's a fake gospel. Africa yadu. Uri kuzvirevera nhema. Hausi kuziva kwauri kuita, uri kuzvirevera nhema. Hymn 78.
Afrika yedu. Afrika yedu. Tinotenda anopinga kukanaka kwakadai. Tinokufura kuti vanotenda kuna Mwari, vanotenda kushoko raMwari, vanoda kupinda kune denga raMwari. Ndizvo zvavakafanirwa. Afrika yedu. Asi zvino mararamiro ako, mafungiro ako, matauriro ako zvofanirwa kuratidza pauda kuenda. Afrika yedu. Christianity, Chikristu, it is your character. Afrika yedu. A Christian is defined by their character, by the way they walk. Afrika yedu. By the way they walk. Mafungiro avo, the way they react to situations. No zvinoita kuti munhu mwini muKristu. Nokuti hakuna chaungasangana nacho nhasi chisina kusanganikwa nacho naKristu. Chaungati zvazodai zvikandomera kuti ndikunde. Afrika yedu. No John Baptist anotaura zvekuti uri kumunhu yashure kwangu iye uchabhabhatidza nomweya. Nokuti vanotungamirwa nomweya ndivo vanakomana vanasikana vaMwari. Afrika yedu. Mukubhabhatidzwa kuri kuverengwa pana Mako kwakazokurudzirwa naPaul achiti nyamba munhu kana muna Kristu Jesu chachisikwa chitsva. Zvinhu zvakare zvadii? Zvapfuura, taraone. All things are new. Afrika yedu. Chinonzi kutendeuka. Afrika yedu. Ini pane vanhu vandakapinda muno mucheche chingoziva kuti munhu gare akati gare unosungirwa upombwe. Akati gare unosungirwa chii? Upombwe. Munhu akatendeuka here? Munhu ana kutendeuka here? Afrika yedu. Munhu ana kudini? Munhu ana kutendeuka. Nokuti kuna vaRoma kwenzi kufa kuzvivi ndiko upenyu kunani? Kuna Mwari. You have to die. Something that is dead does not wake up. It does not exist at all. Afrika yedu. Munhu anenge achivata zvake hazvisati zvambosvika. Zvikati kwata acho ndaigodi ndandavharirwa murumu tiri vaviri. Takasara overtime. Tichena muviziri vangani? Ndio ndaigodi. Hauna kubvira wakafa kuzvivi. Afrika yedu. Unotenda kadii uchaponeswa. Chakupa kadii muchadzwa pane ndamberereka. Zviratidzo izvi zvichaona vanotenda. Yes. Vachabudisa mweya yakaipa nezita rangu. Yes. Vachataura nendimi itsva. Changa zvichitaurwa nevangachitaura panaika. Mweya yakaipa vachingobhabhatidzwa yakadii? Yakabuda. Mwanzo ndangobhabhatidzwa vhiki yatenu vakatoporoshwa zibasa rako zvichiita zvakadii? Zvakanaka. Kubva mubasa rangu zvanga zvichiita zvakadii? Kureva kuti pane usatani hwakaparadzwa pakubhabhatidzwa naika. Nokuti munhu akaberekwa kutsva. Kana dzanga dziri hondo dzemadzinza dzaimutevera dzekuti haufaniri kuroora, haufaniri kuti naika. Musi waakabhabhatidzwa zvinhu zvakadii? Nokuti wakaberekerwa mudzinza itsva. Afrika yedu. Mukubhabhatidzwa munoberekwa mudzinza itsva. Hauchari wedzinza rokwaMafuratidze. Wawedzinza rokwani? RokwaJesu. Nochakaberekwa nenyama inyama, asi chakaberekwa nomweya. Mweya. Afrika yedu. Asi tozobatwa neshoko rinonzi mwana wangu aregerwa zvakaipa zvako usazodii? Nokuti uzakatadza zvaunoimwa nokuipa kunopera kwekudii? Kutanga.
Afrika yedu. Henzo zviratidze shavana vanotenda. Vachabudisa mweka pane zerani. Yereka. Zviratidzo zvichaona vanotenda. Vachabudisa mweka pane zita rangu. Vachataura nendimitsva. Vachabata nyoka. Kunyange vakanwa chinhu chinouraya hatingavarwadzi. Vachaisa maoko pamusoro pavarwere vakapora. Kukwira kwaJesu. Zvino Ishe Jesu akati ataura navo. Afrika yedu. Shoko rangu riri pachinhu chimwe chete. Kune nzvimbo huru yakagadzirirwa vanotenda shoko vachidii. Paverengi tanga musoro shoko rati kukwira kwaJesu. Yes. Zvino Ishe Jesu akati ataura navo. Akagamuchirwa kudenga akagara kuruoko rworudyi rwaMwari. Yes. Ivo vakaenda vakaparidza kwose kwose. Ishe achibata navo. Achisimbisa shoko nezviratidzo zvaivatevera vaiva navo. Afrika yedu. Sazvino Mwari ari kusimbisa shoko rinofadzwa naPauro nezviratidzo zviri kudii? Zviri kumutevera. Shoko rokuti vakarurama vakaenda naJehovha akanzwa. Iye akavarwira panjodzi dzavo dzose. Muri hama dzangu badzi kana muchichengeta zvandinokurayirai imi. Ane Mwari andakachengeta ndiye anondida. Anondida uchadikwa nababa vangu. Ina baba uchatida ugaro hwedu maari. Afrika yedu. Henzo ivo vakaenda kose kose. Ishe achibata navo. Achisimbisa shoko. Afrika yedu. Shoko rokuti usavenga hama yako. Shoko rokuti usauraya. Shoko rokuti usaita makuhwa. Usareva. Itirawo kwako rudo. Afrika yedu. Asvika paAntioch. Andre, ndipo vakatanga kutumidzwa kuti vaKristu. It was a nickname that they were given at Antioch. Because at Antioch, varume vacho vakati vachivatarisa kuti mafambiro varume ava, matauriro avo, uye nesimba ravainaro rakamboita zuva yakaroverwa Jerusalem. Afrika yedu. Because they are Christ-like. VaKristu vanavo. Nokuti vakanga vasichari ivo vairarama. Asanga Kristu Jesu rarama mavari. Rakanga rashoko rarama mavari. Afrika yedu. There is no circumstance yokuti azvondai kurega sei kugwaina ndarowa nembama. Andre. There is hapana justification of your behavior. Pamberi paMwari. Mozaya ndoshamiso. Regai kwakazoimbwa zvizi tangirwa nezvirema namaoko zvichamira kudenga. Afrika yedu. Mumwe anokutaura kuti ndakatendeuka 1972. Andre. Asi papa ndangonzi pacheche hapana matiki. But calculate from 1972 munainzwa shoko raMwari. Anzwa nhume chidii? Chero nemuzeveni akaupinda. Asi munhu haasi kubereka mabasa akafanira kutenda. Wakatuma wakapiwe simba rose kuparidze uma. Unogona kuzoimba naika. Unogona kuzoimba. The number of years you have stayed in the church naika. Hazvifaniri kuonekwa nemurume wani. Zvofanira kuonekwa nemabasa. Afrika yedu. Zvofanira kuonekwa nemabasa. Transforming 88. Ngandibereke mapudzi omweya mutsvene ehunhu nokururama ndaramo nei nemweya uchena. Izvo zvose zvorudo norutendo norufaro. Afrika yedu. Mukristu unofanira kuita checklist yokuona kuti ndiri kukura muna Kristu here. Achokati kura munani?
uri kukura mukuziva Mwari here. Afrika yadu. Nokuti Jesu ka mungwara wakomana kuti vamwe isaru naye. Vamwe isaru. Muchenjere zvizvo vamwe isaru. Nemo zviyo muchenjere kuti mungangozvinetsa nekugadzikwa mazitare nei nesawu masawu. Amen. Oyori zviyo tonetswa nesawu. Amen. Asi Jesu akati ndezvini? Mafundiswa danza 173 kuno. Amen. Tichifamba Yesu, Yesu, anopelekera panzira, tichiita kuda, Jesu ajenya, anogara nesu nesimba. Afrika yadu. Kuterera kuimba na Jesu ndio nzira ikuwa na mfano muupenyu. Afrika yadu. Mumaka munori akanyura akati, make me captive, O Lord, for the Lord's captives are the world's free man. Afrika yadu. Jesu akatusana chikolo chino munhu
Asicheni choludo Afrika yedu uchiti ukafunga chero hama dzisinganamata unozopa mwoyo pako pakadii pakachena pasina unope mhosva Afrika yedu nokuti ane mhosva ndi Satani munyengeri wavanhu Afrika yedu zvikanzi hatirwi nenyama neropa asi nemweya panorarama muchadenga Afrika yedu saka ukangonzwisisa izvozvo haubvusorikunzana usivo vakomana Satani asadaro vanhu vane hamunarere asi zvinongati muregereka noti hasi kuzvitisa saka batwa nani tinoona matatakasikunuka Afrika yedu indaka ndogara chitaura namunhu imwe vakadzi menge musiko kumisangano ndoita varume nhaika topinda musangano varume ona murume unomuka nesimba nehasha achipenga zvekuti memutoti zvino nhasi gemedzira yazodii razoduna varume utotemeseka musoro kuti chotoita sei pana bishop ongosimuka kuti nakomana hamusi kuziva kuti Mafuratidze rozi Mafuratidze izvikazvino sachiri kunetsai kana ari Mafuratidze chii Afrika yedu ashua zvinetsa ndi Mafuratidze ka ndo zvai Mafuratidze angaiti musiiwa akoma hanzvere kuti musiiwa unogona asi asati ogona bhuki kati wenu mumuri kune vasina chii vasina simba zvikanzi mwe muri kushandi chosikusuri ruponeso Afrika yedu zvikanetsa izvozvo nevatungamiri kanzi vakristu mbamani this is a class yakasangana vanhu veuniversity maprofesa kusvika grade ani grade 1 grade 0 hanzve here ndine dzakadii you cannot expect munhu wese kuti ave the same hanzve here zvikuru kana uri mutungamiri naika kuti munhu mumwe mabatirwo anofana kuti adii aitwe mimba yaMwari nezera rake nelevo yake yekunamata nesimba rake rekudii rokunamata hazvinei makore kugara muchechi no Afrika yedu tinoramba tichiedza kusvikira musi wekudii wekupera zvanzi newakatumwa St. Paul waAfrica vakomana hatidi kumborasikirwa kunyange nomumwe akauya kwatiri Afrika yedu taverenga kuti ivo vakaenda kose zvachibata navo achisimbisa shoko nezviradzo zvaivadii zvavatera shoko guru pakunamata kwese hama dzangu munazhe ishoko rerudo Afrika yedu pasina rudo usati wakunamata hama yangu because the foundation of our redemption is love. The chief cornerstone of our redemption is love. Afrika yedu chiverenga ugare pasi ndoda kuti ndosaka wati makati zivenzi minyengetero yakaiswa munhu yoti zviite chii zviite simba dzimwe nguva chero ukarenga bhaibheri yako naika asi mbofungo dzimwe chaichairengwa panapa umaka urejista rako kuti vakomana ndiri kukura muna Kristu here mabasa angu andiri kuita mwana zvinyengera naika ndimovengi asi handikodi kungomuona chete kokazomuona odii Afrika yedu face the truth as it is. Don't lie to yourself. Hama musanyengera musazvinyengera. Don't lie to yourself. Tasa chokwadise zvachiri kuti shoko raMwari rinoti kudii kweni maitira angu aya noti Jesu ari pamuchinji kwagwadziwa asi akadanidzira kuna baba oda kuvarova zvikanzi baba varegere kuti havana zvavanodii zvavanoziva zvone nyasha dzake Mwari nenyasha dzaJesu vamwe vakatorovera Jesu ipapo ndo vakazofamba Judea rose voparidza vhangeri yaKristu Afrika yedu Paul wetasi saitambudza vaKristu akazofamba nyika yose oparidza vaHedheni Afrika yedu kukundwa naCornelius
angazi kudziviswa kana kujuda naika asi mabasa ake anga akafanira kudini kutenda marakataura naye. Andre Cornelius was a giver. Africa yedu Cornelius was a what? A giver. Was a giver. Andre asi papa kutaura kuti mari maroga wabudi. Andre mtambo todi atochukaro asi tikakuberekera kuti 10% urikuindisa here papiya kuise 10% yomura wamari mubhaibheri urikuibvisa here hausi kudini hausi kubvisa asi pakungotaura zviti ndikudzwi. Andre God does not care about what is happening after that. After you have given, God cares about you giving. What happens after you have given? Ito Judas. Obrigado. Jajani. Canarico. Juntos no maham. Obrigado. Ndazore besa. Sorry. Verenga. Ngazi yanda udapinda yakakulisa. Obrigado. God looks at iwo jawadi. Nobody blesses you through that. What happens? Unotenda kababa dzonadi asi simatendadi kutenda izvi kudzidziswa nomwana wamwari pomwana weAfrica. Africa yadu hakuna kwaunonzvenga nako hama yangu kwese kwaunoenda rokubata. Africa yadu ndoziva topiki yandinataura vanhu vazhinji havaidi asi vazhinji munoifarira mani munoifarira handre nawe zvirongwa zvei havazhinji munoifarira noti nhume yakati imusabvise mai ma10%. Handre asi necho chirongwa chino chinomuka pakeke chinodini chinoripiwa haanosebonumeri nai vakuru vafrontline kanyepere kanyepere hano zvakataura nhume kuti vemusabvise mai asi kana chirongwa chiki chamuka ngachidini ngachiripwe chidini hanokora wekunje chinomera kuti mafika
Hanze. Na bana mai ndikuye be. Ko kana tisingazoli zvinoba zvipera sina mosha here. Mosha nokuyama. Sina mosha kuyani. Nokusapa mimba yani. Abatutwa bakuzoza kutenda zvakaparizwa nezvakadzidziswa. Afrika yedu nezvinofana kuitwa mimba yani. Mirau inofana kuitwa mimba yani. Hanze. Afrika yedu. Ngatibereke mabvudzi verenga. Huku yenziyo neminamato yavaapostoli veAfrica. Unongoverenga chimanya kugara pasi. 88. Asi ndinoda kuti asati atanga kuverenga naika imhano 7 yobva yati gadzira muteuro. Nokuti Jesu anoda kudii? Anoda kunzwa. Kunamata kusiko kungowanza mashoko. Jambwa rushava-shava madzinza akazobvepi varevo akati Zveya zvina basa izvi. Hanzve here? Nai, kana uchigara naJesu waroengwa kukunda? Nai wakomana. Kana uchigara naJesu waroengwa kukunda here? Uchigara naJesu, uchichengeta murayiro waMwari naika. Jesu ati kudii pamusoro panochengeta murayiro waMwari. Hanoona manje? Ukangonzisa kuti Jesu uri kudii pamusoro panochengeta murayiro waMwari. Unobva washingira kuchengeta murayiro wani? waMwari. Kana wakuchengeta murayiro waMwari, ona manje kugara muchiedza. Nerima harichadii? Harichakukundi. Saka gadzira muteuro. Pese paunofugama uchinamata, gadzira muteuro. Usangoti ndafugama ndakunamata nepanapa sabata mabhizinesi angu akazobvepi. Vakomana. Marito wakati wachengeta sabata wachanzirwa zvinondinzwirawo tsitsi. Ndiwo wakati wachengeta sabata wacharipa kuti ndinondidii? Ndachengeta murayiro wani? You demand kakomana. Kuti Mwari ndiye akadaro. You don't just run. Kumhanya makarima zvotaura komana, kumhanya nemakarima. Munokumbira samupindu kamusi zvamodii? Zvamukumbira. Salvation must be privilege, but a right. Amen. Afrika yedu. Saka ndiri kuti uyu achiverenga ndika iwe uona kuti zvichaverengwa zvinengwa pazvamuimba pa88 uri kupasa pane zvipi. Kana pane zvausingapasi ndo zvosvika kumboona matamba musoro pani kwazvo kuti Mwari akugoneseverenga. Ngandibereke mapudzi ayo omweya mutsvene ounhu nokururama nduramo nomoyo chena. Moyo chena. Izvo zvose zvorutendo nezvorudo norufaro. Amen. Izvo zvinhu ngazvikure mumwoyo nenguva dzose. Kurai muna Kristu. Zvindiramure ndidzure kwose uku kumanikwa. Yes. Kwousvini nokwetsino nekwezvinhu zvinobvako. Hongu Ishe nganditunge ndivaonobereka. Ndivavarire kuwana zvosewo zvakarurama. Yes. Ndigorega kuzorambwa. Wose unhu adzotsika. Afrika yedu. Unetsika zvirambwi. Vapedza kugara kupasi. Afrika yedu. The only book that has been tried and tested. Andre, hakuna imwe teaching inopa the human being mufaro seBhayibheri, shoko raMwari. Afrika yedu. Zvinyika ikuudza yeedzi zvakazodii. Nayakomana. Shoko raMwari usaita chii? Ukasata umombo inokubata? Kupi? Ichibvepi? Afrika yedu. Otoona mumwe une chindi chekuti hamukadzi achamuinda kumurambo. Noti murume achamuinda kudii? Asi vese vanosema nevapostoli veAfrica vanonavo. Vai. Vapostoli vaKristu vanavo. Asi vada kurambana. Vanhu vamarereva. Jesu oti kunomatati ndoenda kudii? Kurambana. Afrika yedu. Iro rudo kandi rotokumbirwa mukati memba. Murume ati kupe mari
upenyu nomukadzi wako kuti danani nodoti mukuru. Why? Because Satan hari chakanaka pakati pavanhu vaMwari. Anenge achikotsvaga kungoti murume angopombera mukadzi izvo neizvo, wadya mari wapedza, uyu mukadzi ari kumbira hazvo here. Ende kuti mumba makuna munhu asino romunhu. Asi vanhu ivava vabva ngeri mumba yavani? yaMwari. vaKristu mumba yaMwari. Asi kuti aonekwa kuti asiri nomukadzi adini akangobva kubasa kuita bhedhi yake kubasa atobuda pamubvakeri maprakisi ndokwaanonofarika. Asi kubva mangwanani ukazvirova mukadzi wako wangosinani wakutouya kutoudza iri nhamo dzako dzokubasa mukadzi wako anodziziva here? Haizivi, because she's not your friend. Afrika yadu, she's not your friend. No hama ngatitendo. Afrika yadu, tifambe netsika nemunhu akafanira kutenda kwedu sokudzisa kushokorani. Imi varume nevakadzi henyu, saKristu akada kereke akazvipa nokuda kwayo kuti ainatse. Munobata varume? Kristu haana kuda kereke yakanaka naika akaenda zvairi kuti ainatse. Hakuna murume anozvunza kuti ndiri 100% 100. Hakuna naika. Kuna mukadzi ari 100%? Hakuna. Afrika yadu. Maratibatsire. Kutya Jehovah ndo mavambezi. Asi kubva pana chakaipa ndokudii? The fear of the Lord is the beginning of wisdom, and to depart from evil is understanding. So maratibatsire tive neunderstanding yeshoko rani raMwari kuti gone kubva pakuipa kwose nepakusarama kwose. Ishe akombe ushoko dama rake zvino kugona kusika kwenu.